It must be known that ZANU-PF is at the midst of a war, Nevarunga. And the strategies that are coming up, conference, is to try and defeat the enemy. Because the struggle continues. And the sister Kataura Kare, before Nikaisa Tiapo, kana wakada kutitaurira nyaya yeconstitution seswa mawo veterans vakanzi zaputika tinokutaurira kuti takataurira hapana mumwe veteran asingazvi kuti kana constitution isiri kutaura zvatoda tobharura tonyora ine. It is our constitution. We make our own constitution. We are not deriving our constitution from the Roman Dutch law. We are creating our own. We are a sovereign state. We do zvatinonzwa kuti ndozvinoitira vanhu vedu zvakanaka. Kwete kuti isusu takamirira ma-Americans or ma-British or any other people. No. So, I wanted to make it clear that the War Veterans League, War Veterans, emusangano weZANU-PF. War Veterans, I want to repeat this. War Veterans, emusangano weZANU-PF. Tisu tiri kutaura izvozvo kuti we will stand with the president. We will stand nema-resolutions evanhu. I hope the president requests yakaitwa nevanhu. He will not turn that down. Because people spoke. And he said in one of his addresses, the people's voice is the people of the voice of the people is the voice of God. Saka, ndo manira yakaita zvinhu. Isusu mawo veteran ndo zvatiri kutaura. I hope anyone else who had the question iri kure tochiti pamwe yaanayo yaanoda about this subject ndopamiro ndoda kugumira kana